Mastercard ya Jandini. Ayo ndaridza mere makawanda mandinopinda ndichibuda usiku gona kwangu omwe wachiti uchanyura ati ndichibuda dzingori nyasha dziri pamusoro pangu saka chalit my way dzingori nyasha dziri pamusoro pangu chalit my way makawanda mandinopinda ndichibuda usiku gona kwangu omwe wachiti uchanyura ati nini ndichibuda paripo vanozama kundizikirira pasi ati ndongokunda Mastercard ndinongozama zvese nazvandoziva ndokunda makawanda mandinopinda dzingori nyasha dziri pamusoro pangu saka chalit my way dzingori nyasha dziri pamusoro pangu chalit my way makawanda mandinopinda ndichibuda usiku gona kwangu omwe vachiti uchanyura ati nini ndichibuda isha ndinochemera chiedza ndinochemera chiedza satani anombondiedza inini ndiri wairi murima mberi kwangu ndinoda chiedza zvidekai zvandinobata zvioneke dzingori nyasha dziri pamusoro pangu saka chalit my way dzingori nyasha dziri pamusoro pangu chalit my way makawanda mandinopinda ndichibuda usiku gona kwangu omwe vachiti uchanyura ati nini ndichibuda paripo vanozama kundizikirira pasi ati ndongokunda Mastercard ndinongozama zvese nazvandoziva ndokunda makawanda mandinopinda dzingori nyasha dziri pamusoro pangu saka chalit my way dzingori nyasha dziri pamusoro pangu chalit my way makawanda mandinopinda ndichibuda usiku gona kwangu omwe vachiti uchanyura ati nini ndichibuda